Machirigando kwa sei church mstara mambo Jesu. Amen. Vari kufara amen. Regai ndipe rukudzo kutungamiriri panzvimbo ino. All leaders nababa nanamai nzwa ikugamuchirwa. Zvakanaka tisimuke tigone kuremekedza baba wedu naamai Prophet Mzira. Muzita raJesu. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru tigare pasi mazvita. Regai nditende Mwari nekuda kwa First Lady wokumba kwedu, my evangelist Mparinga vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. Mchada ndishumbire shoko raMwari kubva kubhuku ya Matthew chapter 17. Matthew 17. Matthew 17. Matthew chapter 17. Right, from verse 1 I'll read. Now after 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, led them up the mountain themselves, and he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became as white as the light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, talking with him. Then Peter answered and said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If you wish, let me make 3 tabernacles, one for you, one for Moses, one for Elijah. While they were still speaking, behold, a bright cloud overshadowed them. And suddenly a voice came out of the cloud saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear him. And when the disciples heard it, they fell on their faces and were greatly afraid. But Jesus came and touched them and said, Arise, do not be afraid. Then they lifted up their eyes. They saw no one but Jesus only. Now as they came down from the mountain, Jesus commanded them, saying, Tell the vision to the one. Tell the vision to no one until the Son of Man is raised from the dead. And his disciples asked him, saying, When then do the scribes say that Elijah must come first? Jesus answered them and said, Indeed, Elijah is coming first, and he will restore all things. But I say unto you that Elijah is already come, and they did know that they did whatever they wished. Likewise, the Son of Man also is about to suffer at their hands. Then the disciples understood that he spoke to them of John the Baptist. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Jesu waenda pane chimwe chikomo, Mount of Transfiguration. Ari pachikomo ndokubva atanga kubwinya in the presence of only 3 disciples. Mukufamba kwake ipapa he had 12 disciples, but paakaenda pa Mount of Transfiguration only 3 vakava a witness to what happened. Dambudziko nderekuti tine vanhu vatinogona kufamba nawo but vasingagone kusvika at a level yavanogona kuratidzwa zvimwe zvinhu naMwari, but vari part of us. Nekuda kwekuti chikomo chaingorepresenta mukwidza kana kuti pane panotiremei pekuti kana wasvika unoona zina kuonekwa nevamwe. So kukwidza gomo chinhu chinotiremei. So vamwe 9 vakasara muzasi megomo, 3 Peter, James and John ndokubva vakwidza naJesu, ndokubva vawitnessa chisina kubvira chaonekwa the other disciples. Nekuda kwekuti pa a level yavakaenda yakaita kuti vamwe vanzwe kuti isi togona kumbosara tozorora hedu pano. They are part of the team but havana kuwitnessa transfiguration nekuda kwekuti yakaitikira pagomo. Kune zvinoitika at a level yekuti unotoda kushingirira, kutsungirira, kutsvaka Mwari nemoyo nekurevesa kuti ugone kuwitnessa zvimwe zvinhu. Zvikuru sei zvinhu izvozvo zvinokupa kuona sina kuonekwa nevamwe, zvinhu zvekuti unoenda an extra mile in doing things in the house of God or doing things unto the Lord. Mukatarisa Ruth chakamupa kusvika kuBethlehem, mumwe wake opa achidzokera kumashure, vane message yavakaudzwa along the path muroad yekunzi handigone kukuberekerai murume anokurorai, opa ndokubva adzokera, Ruth ndokubva akontinya. So kuroorwa kwaRuth kuBethlehem kunotangira pakukunda
mamwe mashoko anoda kudzora kumashure. So along the path yekunamata Mwari kune zvinodzorwa vanhu kumashure, but akuda vanhu vanoziva kuti ndakainga Mwari kwete vanhu, ndakainga Mwari kwete kutaura kwevanhu. So pano ndiri kuona vadzidzi 9 vachisara muzasi megomo. The same thing happened Abraham pari kuenda ku the Mount of Moriah. Baba rinoti vakasimuka nevamwe randa vake his servants, but akuenda pamusoro pechikomo akavasiya muzasi megomo ndokubva aenda iye nemwana wake. Mwana wake Isaac was fortunate enough kuti ndiye akatoona witness, akatoona the lamp of God. Abraham na Isaac vari pagomo ndo vakaona the lamp yakaprovidwa naMwari, but the rest vakafambwa nawo even journey 3 days havana kuwitnessa chinhu ichocho nokuti hachina kuitika on a lower level but chakaitika somewhere up. So ndaya kuzotara nemwe munhu nhasi kuti pane chimwe chikomo chaunofanirwa kusvika. There is a level yaunofanirwa kusvika yekuti ugone kuwitnessa zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari. Kuramba uri an ordinary believer, kuramba ungoriwo mutendi nje anongonzi anopinda church is something chekuti chinofanirwa kukurwadza. Why? Nekuda kwekuti vamwe vari kuwitnessa zviri kuitwa naMwari zvinoshamisa, yet you are in the same place and you are not seeing anything. Kuna chinobohwa endakachiexperience kuchikoro kwandakafoira wamwe wangu wakapasa, which means manotsi ataipiwa aipasisa, but then I was not serious enough kuti ndigone kushanda nezvinopasisa. Ndaigona kunyepera vabereki vangu kuti tichanga siri serious because aitogara kuside pangu akapasa. So whenever paunonzwa munhu achitopa testimony in this congregation, in our midst, it means God is here and God is doing something. So nyaya ndeyekuti Lord, I need my time. Ndakudawo yangu nguva yekuti zvangu zviitike. I'm sure ndo zvakakipa murume aigara paBethsaida for 38 years asingabvi ipapo. Mweya wekutsungirira wakabva pakuti kudii aiziva kuti I'm in the right place although ndisati ndawana testimony, but matestimony evamwe anondoudza kuti pano panochinja life. So the disciples of Jesus vakafamba naJesu, but Jesu akuenda pachikomo pari kunorevealwa another dimension yake. Only 3 vakava mawitness. Only 3 vakava mawitness. Ndoda kuti uwe munhu unogona kuchemawo kuna Mwari kuti Mwari pa only 3 I must be one of them. Pa only 3 vachapiwa dzimba naMwari mugore rino I want to be one of them. Pa only 3 vari kuzochata Mwari I want to be one of them. Pane kumwe kubwinya nedzimwe nyasha dzaunofanirwa kuti andaramba kuva an ordinary believer, but ndakuda kuti kana zvichiitika God Mwari musakanganwa inini I want to be part of the 3. So only 3 people, Peter, James and John, ndo vakagona kuenda pachikomo. Varipo Baba rinoti Jesu ndokubva atanga kubwinya. Kuda kuti vamwe vakaexperience Jesu asingabwinyi. Vamwe vakaexperience Jesu asina imwe glory yekupenya, but vakafamba naye as men. But there are some vakawitness at the other dimension of him. Uchitozvona muchechi tiri vamwe chete mufundisi ari mumwe chete ari kupa message, tine maonero akasiyana nekuda kwokuti the level yako inokupa maonero ari different. So vamwe vakaona Jesu saJesu semumwe muchinda waingofamba naye, but Peter, James and John vanotokuudza kuti murume uyu pane rimwe level rekuti kana ada kuratidza umwari hwake anogona kubwinya, denga rinogona kuwitnessa, Mwari vanogona kutaura pamusoro pemurume watiri kufamba naye. Vamwe havana kubvira vawitnessa the voice from above, but only the 3 nekuda kwekuti at their level yavanga vava yaikonzera kuti vagone kuwana izvozvo. I've come to challenge you not to become kungova an ordinary believer, not kungova a church person, but somebody ari kuenda mumadimensions nemalevels eglory yaMwari. Gona kuoneswa zviri kuoneswa ruzhinji, gona kuitirwa zviri kuitirwa ruzhinji. Hongu tinopinda church but ndakuda kuti Mwari azviratidze mulife mangu. There is a dimension of glory I want to witness my God doing in my life. Ndakanzwa Mwari achitira vanhu zvinhu, but pane time yandakaona Mwari vakuita muupenyu hwangu. That dimension of glory, Peter zvanzi varipo akasvika paakati Ishe zvakanaka kuti tiri pano, kuda kuti vasiri pano vari pama1 nokuti pane chakanaka chiri pano, pane zvakanaka zviri pano, but zvisiri kuonekwa navamwe vasara muzasi megomo. Vari kudii? Nokuda kwokuti vari kuwitnessa Elijah and Moses. Vari kugona kuoneswa zvinoonekwa neprophetic eye, because Moses and Elijah vanhu vekuold testament, and these guys vari kutofamba naJesu, but vari kugona kuona zvakaonekwa nevamwe vanhu makore kare kare, nekuda kwokuti vari pane imwe level iri kuenda the prophetic side. I've come to challenge you in this prophetic ministry. God give you a prophetic
insight yekuti aone zvinhu with an ordinary eye, but you begin to see the glory, you begin to witness the other dimensions of God. Unoziva kuti Elijah naMoses vakararama kare, but Peter ari kuwitnessa chinhu chine mayears more than 2000, more than 3000, zvine makore akawandisa, kureva kuti pane a glory yekuti ikakuputira unogona kusangana nezvinhu physically zvaionekwa zvinoita kudhimwa nevamwe. Vamwe kana vainzwa nyaya yaMozisi vaita kuti kwadziri story, but kana ari Peter anoti uyu ndamuona uyu, kana ari Peter anoti Elijah ndiri kumuona. Izvo zvakanaka kuti tiri pano nditendere ndivake matebhenekeri matatu. Bible rinoti in the midst yekutaura izvozvo Mwari vakasunurudza Elijah and Moses. Izwi ndokubva rati, this is my beloved son in whom I am pleased. Mutererei, munzwei. Mwari vakapiwa opportunity yekuparidza, havaparidze zvimwe zvinhu, vanongotaura pamusoro paJesu. Iyo denga rikapiwa opportunity to speak a word, harina warinonongedzera kunze kwaKristu. Baba rinoti vakangoona Jesu bedzi, Elijah and Moses avapo. But I want to show you kuti sei zvakatenderwa kunze vambovapo vazobviswa. There is something chinofanirwa kuoneka muna Kristu. The prophetic must be seen. Handicho chatingagarire takagarira Jesu, but Jesu wacho is in the prophetic dimension. Witnesswa na Elijah kuti the prophetic must also be in the church. Peter dambudziko raaita nderekuti adangovaka machechi ari 3. Gamba church i1 iri pana Jesu, but ine zvitatu zvinowanikwa imomo. The prophetic must be in him. Kureva kuti Peter vari kuoneswa Elijah the prophet, vari kuoneswa Moses the deliverer, which means deliverance ngaiwanikwe mutebhenekeri yaKristu. People must be delivered. The devil is a liar. Atidi kungogara bedzi takuda Mwari anotidzikinura. Ma challenges atauya nawo hafanwe kudzokera. The spirit of Elijah must be in the place, the prophetic spirit. The spirit of Moses the deliverer must be in the church. Ndinofara kuti pakaratidzwa Moses munhu akaburitsa vanhu munhamo, kuda kuti nhamo inofanirwa kubuda. Kana Jesu ari the center of the church, poverty haifanirwa kuwana opportunity. Poverty among the people of God ndiri kuiramba mangwanani ano nezita raJesu. Pakaapia a deliverer munhu akaburitsa vanhu mubondage. Ekuapia nekudisappear kune significance kuchechi, kureva kuti nhamo yako inofanirwa kudisappear. Yakamboapia hongu, but kana Mwari waMozisi ari muridzi wekereke, nhamo iyi inofanirwa kuwana expiry date. Elijah the prophet was there. Moses the deliverer was there. But vachibviswa naMwari, Mwari ndobva vati uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, munzwei mutererei. Vari mukutya, zvanzi Jesu akavabata akavasimudza, vari mukutya vakawira pasi. Vawitness another dimension of glory. Havana kuramba vakamira, they fell downwards, which means there is a dimension of God that must make you humble. Pane kumwe kubwinya kwaMwari kwokuti hauzvinzwa kuti ndiripo, unoti Mwari ivapo iwe vata pasi. Varume pakabwinya pakava this glory, havana kuramba vakamira vakatarisa pasi vakawira pasi, nekuda kwekuti when the glory of God ikawanda pauri, it must humble you. It's not about you, it's all about him. Iye ngaakudzwe, munhu ngaadzikisirwe, Kristu asimudzirwe. So Bible rinoti Jesu ndokubva avasimudza. Mukutaura navo vanoita mubvunzo wavakaita kuti ingawani vanhu vanoti Elijah achauya. Zvikanzi naJesu ndinokuudzai kuti Elijah achauya, asi kwamuri Elijah akauya. Ndopanoda ndinyatsosumira baba. Maybe tipadzokorere zvakare. That's the line I want to minister to the church. Matthew 17. Vadzidzi vari kuti ingawani zvinonzi Elijah achauya. Zvikanzi aiwa Elijah akatouya, but kwavari, which means the information is divided panapa. Kune information yevanhu vasina revelation, kogoita information iri kupiwa vanhu vari kuwana a revelation. Jesus answered and said to them, indeed Elijah is coming first, and he will restore all things. But I say unto you, that iya information yenyu yawo Elijah will come. But I say unto you that Elijah has already come. Tine zvinhu zvakamirirwa nevanhu nekuda kwekuti havana revelation, izvo zvinhu zvacho zvakauya.
parikunzi Elijah achauya information ye public, parikunzi Elisha akatouya information iri kupiwa the only three vari mune imwe dimension yakunzi aiwa vamwe vari kumirira achauya, imi wenyu akatouya, Elijah already came. Zvanzi vadzidzi ndokubva vaziva when you are at that level, kuziva kunova easy nokuti Mwari vanokuzivisa. Zvanzi vadzidzi vakabva vaziva kuti ari kutaura pamusoro paJohn the Baptist. Scripture have that John came in the spirit of Elijah. John came in the spirit of Elijah. Vanhu vakamirira Elijah the person, Mwari ndokubva varelease the spirit upon the person of John. Uchaona kuti even John, it was not easy for him to know it. Nokuti vanhu vakambomubvunza kuti ndiwani, ndiwe Elijah here? Iye akangotayo. Na John wacho akaramba kuti ndiye Elijah. Why? A spiritual dimension inogona kunge iri pauri but anawe. Mina ndzokorere musha. John paakabvunzwa, are you the one coming? Ndiwe here Elijah? Iye akangoti ndiri izwi rinochema murenje. Haana kuti I'm Elijah, which means the spirit yanga iri pana John was the spirit of Elijah, but John was not aware. So pane nguva yekuti when you lack revelation, Mwari vanotokupa blessing neimwe favor and you never understand it, unenge usiri aware of it. John ari kurehwa apa ndiye akauya in person as John, but the spirit iri muna John is the spirit of Elijah. Mwari mweya. So kana vakurivhila zvinhu kumunhu vanozvirivhila in the spiritual dimension. Kurati vazhinji vedu vakamirira zvinhu pano zvakauya. Problem inoita kuti vamirire zvakauya nezita risiriro. Vanhu vari kuda Elijah vari kutoda munhu anonzi Elijah kuti auye, but John came in the spirit of Elijah. Jesu ndokubva atoti Elijah akatouya, vadzidzi vakaziva kuti aitaura pamusoro paJohn. So John ndiye Elijah in the spiritual context, but indeed John in the physical dimension. So people were waiting a spiritual thing, but vari mukana mindset. So they were still waiting for physical Elijah, yet Elijah came as a spirit upon the life of John the Baptist. So vazhinji vane zvavakatomirira nanhasi, Mwari zvavakareleasa, but zvakareliswa in the spiritual dimension. They are waiting pamunhu pane business rimwe, pane imwe mari, pane imwe munhu achauya achimuvimba ndoda kukuroora, but already the person came, but haana kuuya nemessage yekuti ndoda kukuroora. Saka pane pamwe pokuti wakamirira zvinhu, Mwari ndokubva azvireleasa, but nokuti hausi spiritually mature, uchiri wakamirira Elijah, but your Elijah is John close to you and you cannot see it because it's the spiritual thing. They recognize vakaziva kuti ari kutarwa apa ndi John, because John came in the spirit of Elijah, but the people were still waiting. Varobanonzi maFarisi, maSadducees, maScribes, vanhu vaiverenga bhuku chaizvo. Palevel iri physical, vanga vari so intelligent, but spiritually havana chinhu chavaigona kuperceiva spiritually. 3 weeks ago I was in Israel. Challenge yatakaita tiri kuJerusalem. Kune maJews ariko asingatende kuti Jesu ndi Messiah, vachiri vakamirira Messiah. Those guys are very dangerous, very strict to a level yekuti watoenda uri tourist, I believe in Jesus the Lord my Messiah, avadi kunzwa nyaya iyo. They are still waiting for Messiah. They want John to come first. They are still till today. Majuda ku Israel ukatenda uchiri ndiri muKristu vanotokuseka. Wati hanya yemwe murungu tenda uzvenyu. Isitakatomira Messiah wedu achauya. John 4:24. Jesu aitaura nemukadzi patsime, mukadzi weSamaria. Anotaiwa Messiah achauya ende achatudza chokwadi. Yet waari kutaura naye Jesu ndokubva ati only if you knew. Kureva kuti pane pekuti wakavanzirwa kuziva zvawakamirira zvakauya. Chaita kuti mukadzi ati Messiah akauya achatudza chokwadi muSamaria. So aifungidzira kuti Messiah kana auya anouya ari part of the Samaritans. Nekuda kwekuti maSamaria nemaJudha adyidzane. Ngwarira kuti audyidzane neansa yako. Auna mondinzwa mina nzokorera futi. Kana vakamirira Messiah ari Jesu, ivo vane mutemo kuti maSamaria nemaJudha adyidzane. Jesu ouya ari kusaidhi remaJudha, ivo vakamirira Messiah. Zvakati
vanga vane mutemo wekuti havagone kutyidzana neanswer. Izvezvi already une belief, a traditional belief yekuti your answer wakairesista kubva kuma-traditions. Une zvawakaudzwa, une zvaunotenda kuti aiwa kana ari Messiah auya ari kusaidho, kana ari Messiah isu ndi maSamaria nemadhudha atityidzane. Yet kana mukasatyidzana nemajudha muri maSamaria, Messiah wamakamirira mujudha. Kurati already maberekwa musystem inoresista kugamuchira answer. Takarerwa mumasystems anoresista chatakainga mimba yaMwari. Kuna matanoda zvaanoda kuitirwa naMwari ndozvaakainga achitarisira, but already akaberekwa musystem inogona kuramba the prophetic. Akaberekwa musystem inogona kuramba the deliverance of it. Akaberekwa musystem yakamaka giving. Achitenda kuna Mwari anobvisa muurombo, but Mwari akada kukubvisa muurombo in the name of giving. Haugone kuona receiving, unoona kuri kuburitsa kwete kugamuchira. Hauna kundizwa. Kana vanhu vanga vakamirira Elijah, ndokubva auya ari John with the spirit of Elijah, which means Elijah was John spiritually. So ndozvokuti wese akainda Mwari anomupa kubudirira, Mwari wacho akareleasa grace dzekubudirira mugiving. Saka iwewe ukanzwa giving unonzwa kubuda kwayo mari, aunzwe kugamuchira kwako nyasha dzekuita mari. Saka there are times yekuti unoramba wakamirira makore achifamba, you don't participate, you don't do anything, but mauri unonzwa kuti Mwari achandisumudza, Mwari achandisumudza. I've come to challenge your mindset. Be spiritual and be mature. Nakudaka kuti the Elijah you have been waiting for is called John. The money and the blessing you have been waiting for is called giving. Kubatsira mind yako usundinzwa. Vanga vakamirira Elijah, the person. Mwari ndokubva vareleasa the spirit of Elijah upon John. Saka mbombera public haisi kuziva kuti John is Elijah. Only the three vari pane imwe level pa transfiguration ndovari kunzi naJesu Elijah akatouya vakaita zvavanoda naye. Mwari akaregera zvakaitika kuna John, rufu rwake rwekuti wakadamburwa musoro nenyaya yaHerodhi nemudzimai wake, yaigona kuva a clue to people kuti vave nemaso akavhurika. Why? Because Elijah, when Elijah left earth, anga ari kutsvakwa naJezebel, achinzi ndikamuwana handisi kuzozorora kusvika ndadambura musoro wake. So musoro waElijah waidiwa naJezebel. So spirit yaElijah payakaenda pana John, musoro wakabva wawanikwa with the next lineage ya king. Asubondezwa. Clue yaivapo kuti vanhu vagone kungonyumwawo kuti pati zviri kuitika pane muchinda uyu asi Elijah royo. Why? Because Elijah battle yake hombe yaakabva panyika achisiya chipande chaivapo ndechake naJezebel, and Jezebel angatoisaivawo kuti ndikamuwana ndiri kumudambura musoro. So when John came in the spirit of Elijah, nyaya yemusoro yanga ichiri pademand because vakatakura spirit iri kutsvagirwa musoro. So vanhu pavakanzwa firo yaJohn hakuna akambonyumwa kuti sei afa firo yekubviswa musoro, because vanhu vaigona kuiswa pacross vachiexecute vachiurawa nedzimwe nzira. But the death of John was a shadow picture wechinhu chiri prophetic long back kumashure, kuti pane musoro waimbodiwa neumwe mukadzi weumwe mambo. Saka panoti nevamwe mambo vane mukadzi wavo ari kushedzera nawo yemusoro wemuprofita anonzi John, but vanhu vakatadza kuona. Why? Because Mwari vakareleasa the spirit of Elijah upon John, people will die waiting. Yes. Mwari vakareleasa kusimudzirwa kwako, nyasha dzekusumuka kwako, but vodzireleasa dzakatakura chinhu chinonzi humility. Unogona kufungidzira kuti uri kudzvanyirirwa, uri kubatirirwa kusabhinza nekuva humble. Gamba, you are missing your Elijah in John. Udzaroseti pako kuti Elijah wako ari muna John. Blessing yako yakalirwa munyaya inenge inokubohwa so. Itsika yake wakaipa the devil kuti pese pane breakthrough nefavor yako
anokupa muono uri different, uri negative. Why? Because anoziva kuti there is power when you apply the principle of the word. Ukaita zvinotaura Mwari no matter kumusha kwenyu kune varoi, uroya udarike the word of God. Saka wakaipa chaanoziva anoti chingonzwa shoko but don't act upon the word. Because anoziva kuti pa action ndo pane deliverance. Pa amen pa I receive joy, but pa action ndo pane deliverance. So the devil anouya nekumwa kutaura kunokanganisa manzwiro ako. Watonzwa kuti Elijah akauya in the name of John. Unongochitai watoda kumboona Elijah wacho. Ukarerenga zvakanaka not even the dressing of John. Waipfeka a belt of leather, a camel belt. The same ukaenda kuna 2 Kings chapter 2. Uchanzwa kuti mambo achituma vanhu kuti endai munondibvunzira kuti ndinopona here. Kune varume vakasangana na Elijah muroti. Mambo ndokubva abvunza kuti ndavakasika kudzoka zvikanzi kune muprofita wataona naye ati hamisi kuzorikavha. Ndokubva abvunza kuti anga akapfeka sei? Zvikanzi a leather camel belt zvikanzi Elijah. Which means the dressing pachayo was also a clue yekuti chamakamirira ndeichi. But vanhu vakashaiwa meso ekuita perceive. There are a lot of people still waiting. And they are about to quit kurizaenda kunamata chaiko. Kana kuti novuka checha chaenda pauri kandibve pano. Ndani makore zvandakaprofitwa zvandakaudzwa zvisikuita. Yet you are failing to see your Elijah in John. Amen. Zvinongoonekwa uye nekuzivikanwa nevanhu vanenge vaenda pachikomo. Why? Nekuda kwekuti kana ari Peter, James and John vakaona Elijah pagomo, but vakaona futi John. Kudati vakaona ma-two phase. Elijah the person achapia na Jesu, and John with the spirit of Elijah. Vanga vane greater grace than the rest of the 9. Yes. You are still waiting. I've come to tell you, the answer is already here. But zita remhindiro yako harisi zita rechawakanamatira uchida. Waida chinonzi Elijah, wari ndokubva aunza chinonzi John with the spirit of Elijah. Breakthrough payakauya wakaiona se breakdown, sekunge kudzikisirwa, sekunge kubatirirwa. I love scripture, John chapter 9. Murume aivabofu akanzi enda kundogeza kuShiloh. Healing yake yakainvolve kuiswa mavhu mumeso. And the guy did not complain. Okay. Nekuda kwekuti chincha akanzisa ndechekuti kana ndisingaone handitoshorwa. Wasikutoshorwa kuvhiridzwa kuona kana uchiona. So nokuti aivabofu pakaiswa mavhu mumeso akaitambira se process. It is a problem. Haigona complain kuti urikuita sei handichaona because agara aone. Saka haana kucomplaina. Ndoda kuti utange waona zvagara zviri pauri. Uregere kucomplaina neprocess yakuitwa naMwari. Statement yanogara ndinzwa vazhinji kuti akuchecha vada kutora mari dzedu, vada kutiita varombo. Vazhinji vanodaro havasi mhiko. Vagara vatori vanhu vanoshaya. Vari kuti toda kutongoitwa varombo, iye agara ari murombo. Haitwe murombo, agara ari murombo. Saka kana Mwari vatanga process yemavhu kumeso, beta kuwirana neprocess yemavhu nokuti wagara uone. Chawaifanotanga wagumbuka usati wabvisa kuchechi, kugumbukira mweya wakakutorera usati wagona kuuya kuchechi. Why? Because life yaunorarama inobohwa ende inokurwadza, but usati watsamwa kusvika palevel yekudzoka kunze offering wotsamwa, but hautsamwire dhimoni rakakunyima shoma yacho. Chamboita kuti ugare uri munhu anotambudzika usati wachitsamwira. But pakanzi offering uzonzwa kuti takukuwadzwa, wakakuvara kare. Life yako ipicture yemunhu akakuvara. Wigona kuti uzaita but usati watsamwa Satani usati kuti mukumbukira. Unongokumbuka kana Jesu avisa mavhu kumeso. Unonzwa uri kutoshorwa iwe usingaoni kudhara. Unonzwa uri kutorerwa iwe wakatorerwa kudhara. Life yaunararama pane zvakabvutwa kare. Zeta life yako yakanoti haisi life yangu. I'll give an example. Zvinoita vanhu. Let's say musikana pamba
apiwa pamiraamitiswa. Unonzwa vabereki vake vakumubvunza, lese musikana anonzi Jeni. Unonzwa kuti nhai Jeni, nhumbu yauinayo ndeyani? Ane nhumbu akatakura ndeyani? Ndijeni. But vanobvunza kuti Jeni nhumbu ndeyani? Which means zvinoita kutakura zvinhu siri zvako ino zvichikuremera for a long time. Life pachayo inodaro. Ukatarisa kufunda kwako, maconnections ako, kungwara kwako nenhamo iri pauri, unofanira kunyumwa kuti nhamo isi yangu rwangu rugare ndete nhamo iyi. Life ikai ameno kumusha kwedu, ameno mweya kumusha yakanipa kutakura this kind of poverty. I'm not destined for this. Kune vakadzi vakabirana vana, mumwe paakandoripota kuna king, akaripota ripoti inoita sekunge haina value dari mataredzi hosha yepanyika, nekuda kwekuti zvanzi ndakarara ndabirwa mwana. Kudare kunodiwa eyewitness. Umbowo munhu aona zvichiitika. Uyo kuti pana ndakarara ndabirwa mwana, kesi yafanira kudismisswa kuti kana wanga wakarara wazviziva sei. Saka uri kureba because hapana chawaona wanga wakarara. But Solomon akapiwa wisdom naMwari. Kana une wisdom dzedenga, zvakaitika ukaonga usiri, unogona kunyumwa kuti nhamo inovuka kumusha kwedu kune nyaya dziripo. Because haisi plan yaMwari kuti ravame life aka. Hauna chawakaona kana chawakanzwa, but wega unofanirwa kunyumwa kuti ndakachinjirwa life yangu chaicho. Mambo, ndakarara ndabirwa. Kurati hazvina basa kuti handisi kuona, but inini ndine kumwe kuziva kuri mandiri kunotondiudza kuti zvakaitika ndisati ndaberekwa, but nyaya ndoiziva kwedu kune nyaya dziriko dzisingade vanhu kuti vasimuke. So Jesu ane message yepublic nemessage the only three. Zvanzi Elijah achauya, asi ndinoti kwamuri akauya, and they knew he was talking about John the Baptist. Vakabva vaziva kuti ari kutaurwa apa ichokwadi akatouya ndiJohn, but he came in the spirit of Elijah. Hakuna chinorwadza kumirira zvinhu zviripo. Hagai achema nenyota murenje, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime. Zvinoreva kuti aichema ari pasiri kuona. Paaichema nenyota ari muwilderness yeBheersheba, Mwari vakamuvhura meso. Mwari havana kuchera tsime, vakamuvhura meso kuti aone tsime. Tine nguva yekuti zvaunoda zviri available, but your spiritual eyes are still closed. Munhu wawakamirira akatouya, but haana zita rawakamirira, but ane spirit, ane mweya unogona kuti zvawakamirira zvichiendeka. So challenge yatinayo zvichida iri pazita kuti when I'm waiting for Elijah, I must see Elijah. Kana ndakamirira kusimudzirwa kubudirira, ndinofanira kungoona opportunity inonditi wakutosimuka ita zvakati. Ndikasangana newo nemukana wekuti nditange ndaburitsa mari, nditange ndashanda, nditange ndaita unozosemuka isiro nyaya yacho. Blessing yako inouya yakapfeka jacket rinenge problem. You need your spiritual eye. Zvawakanamatira zvakauya kudhara, ende zvaneta ndovadenga rutoshama kuti nanhasi yaiva pfungwa yaMwari. Genesis 13 and 14. Mwari vachiti naAbraham, vana vako vachavanhapwa muIjipita for 400 years, but they will come out with great substance. Exodus 12 ichanzwa kuti after 430 ndo pavakabuda. Mwari kuna Abraham vakati 400, pakubuda kwavo 430. Where is the 30 coming from? Why? Because Mwari havarevi nhema. The extra 30 is human error. Why? Because Mwari haite mistake. The delay yekuti pa 400 vabude yakabva pa system yaifanirwa kuvaburitsa ipi. Moses mumba maari kuberekwa mumashure maMiriam naAaron, which means Mwari vachida kuburitsa vanhu vanotanga vadana Moses, vodana Aaron, Miriam wojoina. Order yaMwari, the first one ndi Moses. Order yevabereki, the first one ndi Aaron. Saka pese paunoseta wrong team inorowa.
So uchona mama team ari coaching guy and coaching guy ngari ma players ari right but ari kuita sei. So there are times kuti church iri right paunopinda pa right but ausugona kuita sei seta team yako. Uri kutanga na Aaron. Problem ndeyekuti Aaron anotomirirawo Moses kuti atanga adaro. So the 30 years iri pakuti vari kubereka zvisirizvo munguva chaiyo. So unogona kubereka a wrong mind in the right time. Unogona kuva ne wrong mind in the right place. Elijah, wavakamirira already came, but he came in the name of John the Baptist. So vana kuona Elijah nokuti vaitoda Elijah, but Mwari ndobva ati ndakukupa Elijah in the name of John. 2 Kings chapter 5, Romans Naaman. The Lord was with him. So statement yekuti kana Mwari vachinzi vane munhu ndozonzwa pakunzi but he was a leper. Where is the but coming from? But yake ne delay healing yake yakabva pakuti painida kuti azvihambule. He was a commander, but chakaita kuti apore he was commanded by a servant girl kuti mukaenda kwedu Samaria munonopora. Kuda kuti paakaita swallow rank yake akatanga kupiwawo ma-commands ndopa akaenda kuSamaria akapora, which means kupora kwake kwakatouya mumba musi wakauya musikana, but healing yake day rakakwana paakazvideredza akatanga kuteerera kuti musikana anoti kudii. So already answer yakatouya, but humility ndo iri kushayikwa, but answer is available. Naaman ita nekuteerera musikana ari mumba make, zvoreva kuti musi waakateerera anzwa musikana achitaura akaenda kuSamaria akapora. Zvoti pakangouya musikana uyu daakangomupa flow yekutaura the first day raakauya aipora musi iwoyo, but the delay yakava pakuti he was a commander by nature. He gives commands, he does not take commands. So there are times yekuti your nature iri kukanganisa the blessing already available. Zvawaifanirwa kuita muimba yaMwari, zvawaifanirwa kuita muimba yaMwari hauna kuita. Why? Because your nature sometimes, or your class, or your level. Let me tell you, people of God, kana waya kuimba yaMwari you don't have level or class, you are just a son or a child of God. Unofanirwa kuita zvinoitwa muimba yaMwari despite you're a doctor, you're an engineer. Why? Because in the sight of the Lord haisi nyaya yeprofession, inyaya yerevelation. Know yourself better. That's why David David was a king, but ane mbiri yekutamba. Ma-kings mazhinji vanotsvaga kwaya, vanosereketa vanhu vanotamba. But David akati, if it is for the Lord, I will dance. David wakatamba zvokuti denga rakanzwa kuti this is a man after my heart. How can it? Ipo paine kwaya, pane team. Zvinotora revelation. Kuziva kuti I am a king today, but Mwari kune kwaakandibvisa. Ndaiva mufudzi wemombe, mufudzi wemakwai. So hapana renki paichandisimudzira ndava kuchechi. Ndinofanirwa kusimudzira Mwari wakandipa renki. The answer is here. We need spiritual eyes. Mhinduro iri pano, pari kudiwa mhinduro. Adamu zvakamutorera nguva kuti azive kuti mukadzi wake unobereka. Ukaverenga zvakanaka rinoti musi wakatukwa mukadzi, Mwari vakati I will increase pain in childbearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona. Adam na Eve vakatanga kubereka vana after punishment, after wabuda mukadeni. Nekuda kwokuti pakataurwa kunzi ndichakuwedzera marwadzo pakupona in childbearing, uyu ndopa akava neclue. Saka nitobereka naye. Kutoswera nemunhu pana kuti sina mhuri achibereka hake. That revelation akaiwana musi wakanzi I will increase pain in childbearing. Kurati kubereka kwake Mwari vanga vakakuisa paari, but Adam was not aware. Vakatozobereka vadzima usadiscover zvinhu at a later stage. Mwari ngaakupe meso mweya uone blessing yako today. Church, Mwari mweya anonamatwa mumweya. Kura in the spirit. Rega kuva an ordinary church member. Why? Nokuti Mwari pavanoreleasa answer, pavanoreleasa blessing, inotanga kuriliswa in the spiritual dimension. It takes those spiritually mature to capture the wave. Sara vakuparidza Jesu aenda. Maridzo dzavo dzakasiyana. Nokuti Peter, James and John kana zvakwidza vaitaura zvepagomo kusina kuenda vamwe. Ende zviri vakuwedzera. Aiwa, hatese tonamata Mwari but information yaiwa
Oma taifamba na Jesu pamwe chete. Elijah makamona kupi. Moses makamona kupi. Yet it's true. There was a level, a dimension ya msina wokushika. Panoenda vatatu, Mwari ngaandite wechitatu. Pari kusimudzirwa nekukomborerwa vanhu pa-word of fire, Mwari I must be one of them. Ndaramba kungova an ordinary person. Ndakuda kuva mwana waMwari ari kufamba mudimension yeglory. Vadzidzi havana kungowitnessa Jesu as a person pagomo. Vanzi vakaona the glory of him. Ukaona glory iri paari, unoita tap into that dimension of glory. Kune zvavakaona zvisina kuonekwa nevamwe. Mwari ngaakuwanire nyasha ubate zvisina kubatwa nevanhu vekudzinza rekwenyu. Bese makaberekwa ikoko kwagurundoro, but iwewe you are a chosen vessel of the Lord. May the Lord release a blessing iri outstanding. Zvekuti vekwenyu vanoshama kuti ndewekwedu here. Ndewekwedu tinoenda mutupo mumwe chete ndokumusha kwedu here. Anobva kwatinobva here akatidza patakadzidza here. Wavaudza kuti pane chikomo chatakaendeswa kuti nenyasha dzinoshamisa. Chaunogona kuoneswa kubwinya. Mwari vanospecialize nekuita zvinhu zviri outstanding kuvanhu vanotenda. Jesu unoti kuna Jairus only believe. Jairus angapiwa information yekunzi chii usanetsa tenzi mwana afa. Jesu ndokubva ati only believe. Let's go. But there is a dimension yevanhu vaunofamba nawo yekutenda yekuti kana mwana wako afa even wina Jesu vanotoya zokuudza kuti usanetsa Ishe mwana afa. Yet Ishe wacho ndiye resurrection in life. So tine vanhu vasingazive the other side of God. Zvekuti vanonamata zvinhu ordinary, so vanogumira pekuti akarwara anoporesa. Saka pakafirwa Jairus nemwana, kune murume akaenda akati usanetsa tenzi mwana afa. Jesu ndokubva ati only believe. Kureva kuti Jairus ari kupinda mu experience itsva isingatendwe nevanhu vanga vakauzara kumba kwake vakaungana kumba kwake. Beware of the atmosphere yako, beware ye-environment yaunoswera. Otherwise une vanhu vari kungokupa mashoko e-comfort ari common, but vayozokupa mashoko ari spiritual asiri common. You are somebody special. There is another dimension of grace yaunofanirwa kuexperience. Hausi an ordinary believer, you are a child of God, highly favored, peculiar people, a chosen generation. There is something to the outstanding chichaitwa na Mwari chekuti vanhu vekwenyu ngavatange kuzviona kuti uyu akasiyana nesu, ngavatange kuwitnessa the other glory of God. Muchiti takafanana but ivo ngavaone zvimwe zvakasiyaniswa naMwari. Vanhu vanoti vari pachikomo vakaona the glory, vakawitnessa kuona Moses, vakaona futi Elijah. Kuda kuti Mwari ngaakuonese zvisingaonekwe nevamwe, Mwari ngavakubatise zvisingabatwe nevamwe, Mwari ngavakupe nyasha dzinotyisa mudzinza rekwako. Be outstanding. Kumaraini kwaunogara be outstanding. Why? Nokuti grace nyasha dzacho dziriko dzinoda vanhu vanoenda pachikomo. Unoenda pachikomo hausi mufambo uri nyore, mufambo vanhu vari kusacrifice kuti Ishe kana zvikarema zvikakwidza I'll go with you. Kana zvikadii pamusoro pechikomo tinoenda tese. Kusangana naBoaz hakusi kwembwende, nokuti along the path kune mazwi anodzora vanhu kumashure. Kati kana ari Ruti Mwari akamuwanira nyasha, asvika kuBethlehem akawanikwa. Unati Boaz wako awanikwe murodhi. You need to go an extra mile. Your Boaz is not closer. You need to move unto Jerusalem, unto Bethlehem. Your blessing in a dimension. Continue to do what God wants you to do. Continue to trust and believe in Him. Kushanda muimba Mwari, do it in an extra mile. Kumira msasi mekomo, nokuti ndi Isaac Benza akaona kuyana pachikomo, nokuti wakashikapo. Peter na John wakagona kuona kupwinya kwa Jesu, nokuti wakashikapo. The rest of the 9 wakaramba vari common disciples. I refuse to be common. I refuse to be a common believer. So I'm wonderfully and fearfully made. I challenge every demon nekumusha kwako kuti ngarikuregedze. Mwari ngaakuwanire nyasha, Mwari ngaakupe imwe sefa. Sina kuti chaonekwa, sina kuti chaonekwa kumusha kwako, sina kuti chaonekwa kumasama. Mira salary yakafanana, but mune lifestyle yakasiyana. Wakaenda chikoro chakafanana, but vari chimwe chikoro chinekuma kubwinya. Zvisingagonekwe nesalary Mwari ngaakuitire, zvisingagonekwe neshamwari Mwari ngaakuitire, zvisingagonekwe natente Mwari ngavakuitire.
You need to go an extra mile and witness another dimension of faith. And if you want to submit them, but the Ramba the other night, the Ramba the other night, 9 just represent my month of death. And it is a Wanakaberekiwa. The night of Wanakaberikwa, the 9 represents months of death. Normally 9 months. So the 9 of that's make home. It's a system to Wakaberekwa, but the system to Wanakatena. And she gonna glory I need to witness the goodness of the Lord. I'll give you a piece of my testimony. God sent another man into my life. I must very confident. I can't only one question. I can't put a look at a so, but I need to build a house for you. Building a house for me. The man is from 7th-day Adventist. But I don't know. I don't do that. I attended a because he follows me. He's Facebook. No, all right. My one and that movie, we had a secretary and a driver. All sounds about our given by. So I never from our location. To whatever crowing. Was I found a good language? Bunamata, which is not Sunday, we really ordinary believer. Mwari ngakukomborera zvokuti newe ugona kufunda kuti but Mwari munhu chiwa munorangarira kudai. Imagine the street preacher. Ukonzi mumwe munhu akati kuvakire imba kukuru. Kwete kuti wastendi kuvakirwa imba zvese nestand. The way it was already begun. The paper we can yakatanga kuitwa, the documents are in my house under my name. I did not be a number of give me a guy for you. I was second army with Pane stand here, Papa. Papa Philip Young was about 200 meters. What does so now that fix the animal? To Marana, which is the office of woman from Baja to Midland, but him same day. Don't marry the shit, crowing. If dimension, you're not going to get one of Mwari. It's not that I witness for Wakaberekwa. Makakutangira, I see ya. Wawina ya. Lokuta Elijah alipachikomo. Mambo enda ni ngoro yao. Elijah ndiye akatoyambira mambo kuti kasika ikuenda lokuti mvura iri kuuya. A strange thing kuti munhu asina mota anodana mota tunoona iwa kasika kuenda. No ndaitarisira kuti Elijah anoti kuna mambo mvura yada kuuya ngoitwa ndiwanopa kona panongagare muchariot. But akati mambo mvura yakuuya endai. Mambo kunobva wapinda muchariot wakaenda. And the spirit of the Lord came upon Elijah. Kuti ukada kuti imwe spirit yaMwari nemwe favor bati pamusoro pelife yako imbosiyana nezvinhu zvevanhu ingoti Mwari ndakuda uzvangu koza kune nyasha dzekuti mamboikirwa itirwa so but wakuti Mwari ndakuda kuitawo wana nyasha dzekuti Mwari vakuita zvinhu newe zvakanaka kuti vamwe vaitirwe nevamubatsire but iwo at a dimension yekuti zvakuitwawo ndezvako. I always tell people when I look chapter 5 kuti Jesu paakakonzera kubatwa kwehoyo ana Peter vabata akati kuna Peter kandai mambure kwakadzika haana kuti kuvanhu vese hove I command you to come out batai akabatisa vane boat neneti ende zviri pachena kuti ana Peter haana kupa vanhu vakatengesa iwe wasotombokwira kombi yakanzi God given andonomata God iyeyo odikwaudza kuti ndiye Mwari wendani kwadani vanokuudza tisu takapiwa ngatiwo chibhadhara kurupafadziro kune mablessings ane price tag 2 Kings chapter 7 Elisha paanoparovisa kuti mangwana vachadyiwa vachawanikwa flour nechibhagedhi reSamaria akataura mari yacho haana kuti zvichawanikwa akati shekeri imwe chete inenge ichitenga mari yake dhinari rimwe chete richitenga kuda kuti there was a miracle with the price tag kuda kuti kuno umwe munhano wekuti ukashambishana ugone kuenjoy. Riverenge ka 2 Kings 7 akati mangwana nenguva ino pagedhi reSamaria vachatengeswa kuti vachapiwa vanhu vachatengeswa iyayi Mwari akonzera munana iwoyo seuri kutengeswa ngati kune imwe ropasadzo yekuti unofanira kuita mbishana kuti ugone kuiaccessa
Elisha akati ndino declare kuti flower ichauya vanhu vopiwa. Akati ndaiona muspirit remuflower ichiuya but ukashaya shike unogona kufa nekushaya. Iye Mwari aita blessing unofira yekushaya. Saka vhangeri rekushaya hatirifarire. Zvachose harite. Ndakati uya panyika usina udzekera usina fair. Kurarama usina unogona sei. Oya usina udzekera usina but kurarama usina haufa. Blessing yokana matino wakachema kuna Mwari iripo. But zvichida yauya muprocess yekuti unoiswa mavhu kumeso. And by experience bofu raigona kubvunza kuti ndiani ari kutidaro. So ndi Jesu weNazareth otayo but me anomboitwa izvozvo. Saka usiriwo Jesu. Tine vanhu vane history vasina revelation. Yes. Your case is different. Akaiswa mavhu kumeso hana kumboti vamwe vaingoporesa nekutaura shoko. Akatumika akaenda kuSilomu. Bible karivereka kuti Silomu it means to be sent. Yet munhu aonana naJesu but akutumwa somewhere. I love statement of Jesus, my last bus stop. It's a deeper revelation. Asi last bus stop in old times. John 9. Bofu rakaiswa mavhu kumeso rikanzi enda unogeza. Parakanogeza rikadzoka richiona. Dare rakabva pana Jesu risingaoni. Rasangana naJesu anoshinza mapofu. Kureva kuti Jesu paari kuti enda kuSilomu, Silomu zvinoreva to be sent. Nagari Jesu ari kuti ndine vandakatumira upofu hwako, kwaswera uri kuna uponi, enda ikoko. Ende zvaigona kuita kuti murume aiswa mavhu oshedzera kuti pane mvura iri kuma ndigeze ndikasike kuona. Jesu amention the name of the river for a purpose, for a reason. Why? Because I see some mvura inokugeza utanga kuona. Imwe yacho unongoita clean but unoramba uri blind. Only the pool of Siloam. Why? Because it means to be sent, which means kuna akadanirwa upofu wako. Unogona kuenda kwaunonoudzwa zviri powerful life yoramba yakadaro. Why? Because chinopedza upofu chakasiyana nechinobvisa dhaka. Wakaenda kuSilomu akandogeza akadzoka achiona kuti mvura yaiva pedyo yaitadza kuita zvinoitwa neSilomu. Jesu asvika pakuzvideredza kuti zvimwe zvacho handikuitire ndakatoita kudhara but une kwaunofanirwa kuenda. So zviri pachena kuti murume uyu anga asingagare paSilomu, aigara kure nezvinopedza upofu. Because akatonzi enda akadingo chigeza pano uri paSilomu. He was far from the place. But chaanga ari pedyo nacho ivhu, nekuti Jesu wakatora ivhu repanga akagara murume uyu akamisa mumeso akamuchienda kuSilomu. Kuti ivhu rinoita kuti upofu upere riri kure futi neSilomu. Saka pakuda munhu anotumika iye ari bofu. And ndo stage inorwadza manje kuti Mwari vanokutuma pasina iripo. Usina mari yacho, usina chaunogona, wonzi shandira Mwari, itira Mwari. Unenge une reason iripo kuti ayo Mwari akamukomborera ndichaita. Ishe, mukapedza upofu, chero kwamunoda kundituma nditumei. But Jesu akatuma bofu. Kureva kuti akaenda by faith, not by sight. Bible over that we don't walk by sight, we walk by faith. But the faith walk, inotoda munhu ari kuziva kuti Mwari vataura enda utoiti. Haidi kuti zvitange zvanaka, unoita kuti zvinake. Elijah came in the spirit. Akatobata palife yaJohn. Vanhu vakaita zvavanoda naye vachiti takamirira Elijah. Kureva kuti when you lack revelation, blessing inogona kutova close to you and you can still die poor. Favor inogona kuva close to you and you can still die poor. Uchichema uchinamata usidai Mwari vandikwandira ngashadai Mwari vandisimudza kusimuka kwa. But kwakauya in the name of John, iwe uchida kusimuka kunonzi Elijah. Azviuye sezvaunotarisira. Mwari ngaakupe kutarisa kwekuziva kana zvauya. I didn't know kuti ndingaenda unogarawo kuKroyiru, but Mwari vakaisa nyaya yeKroyiru kustreet. Ndikasaenda ikoko hakuna akandionera ikoko. Saka street to me is suburb. Zvakutoti handiboekana ndirove kuendako kwandiri suburb. Jesu achiberekwa mudanga mumenja, zvipo zvakauya igoridhe. Yeti vakaberekwa mudzimba dzakanaka vakadamburwa musoro vakafa.
Ziva kune goridhe rako. Uchatsvaka nzvimbo dzakakunakira but dzine kudamburwa musoro kwako. Uchisiya danga menja ine goridhe rako. Pane nzvimbo yakashoreka but inovanza zvikuru zvida kuitwa naMwari. Kokoita nzvimbo dziri kutsvagwa naMaria dzakanaka dzine dambudziko pamusoro pechaachabereka. Nyaya yevanhu danger yevanhu ndeyekuti havadi munhu ane vision, vanoda munhu ari already established. Imagine uchifima musikana uchimuudza ndazoita marori, ndazoita mabhazi. Anodzaka kana maita muzouya. Ndazoita. Ndotya vision irisi. Ena anobva kuti koka sazoita. But anazvo kare ndiye anodiwa and hatina research kuti zvakauya sei. Kune goridhe rako ukakuziva unonyatsozorora uri mudanga. Vanachitaura zvavanotaura so uchisauridza munhu pasaidi kunyatsondirasa. Usapane blessing yako ukapaziva. No matter kuti pakaipa sei, unyatsonzwa kuti tiri muzvinhu zvedu. Kune favor isingawanikwa kuzvipatara inowanikwa mudanga chete. Kune dambudziko richaita vanhu vari mumabetter places richisiya vanhu vari mumenja. Pakudiwa meshi nemweya. Protection yaJesu yakauya in the name of a manger. Yaiva protection. Because anouraya vana haende kudanga akuberekwe munhu kunoberekwa mhuka. Saka Jesu paakatovigwa naMwari akavigwa ari panze kwete mumba. Anozvizwa. Jesu Mwari vafunga kuviga Jesu kuti asaurawo naHerodhi. Havana kumuviga, vakamisa panze. Kudangawo. Herodhi aiteera achiuraya vana muzvipatara kwete kudanga nekuda kwekuti kudanga akuberekwe munhu. Wise men sei vakaziva kuti kudanga kune munhu, they were following a star. Herodhi aiteera mindset, wise men aiteera a star. Muupenyu hwemunhu wese there is a star above your life. Pane star yeblessing yako pamusoro peupenyu hwako. But dambudziko ndeiri manje. Star ikakuti hande nekudanga, iwe nepfungwa yekuti ndiri kuda munhu, hauendi kudanga. Zviri nani kuteera zvinotaura Mwari pane kuteera kungwara kwako nemaconnections ako. Why? Nokuti kazhinji problem inowanzopfeka joy. Vazhinji vari matambudziko nhasi havana kupinda zvakaipa, vakapinda zvakanaka. I always tell people, advert yechinhu chese chakaipa inoitwa in a good way. Hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu akadhakwa. Vanotsvaga munhu ari sober. Why? Because vakakunzira akadhakwa ari kutadza kurosa road akabata doro, unotsvaka kuti unotsikwa nemota rina kunaka. Saka vanokupa munhu asati anwa kuadvertisa rinonwiwa. Intelligence yepanyika. Fodya nezvainoita mapapu chikukuwadza. Havakupe munhu ari kuchipatara ari kukosora. Vanokupa akachena akangobata mudzanga. Obva wanyoza kuti machampion. That's how cruel the world is. Vafana vese vari drugs. Havana kupiwa picture yemunhu akaitwa useless nemadrugs. Vane picture yasuperstar. Shasha. Yairova mutoriro yairova cocaine shasha. Ndo yavanoona. Havaone munhu akaparadzwa nawo. That's how the devil advertise things. Machallenges anogona kuuya akapfeka jacket inenge kubiwa. Vazhinji vakaenda kumafaro vakadzoka vaine nhumbu. Saka ndaimboti asi vana vanonzi ana mufaro maproduct ekumafaro ero. Because unonzwa kuti motransport iripo tokugochesa tokuita sei tokuitira zvakati. Iwe chaunonzwa kugocheswa. Kutengerwa chikafu kudyiswa. Haunzwe kugochwa. Because ari kutokugochesa pane kaprogram kake. Hallelujah. Mwari vakakupa kuona kuseri kwejoy. Unoita saMoses. Hapa unoona Hebrews 11:24. He refused kuva mwana womwanasikana waFaro. Zvinorambwa here kurugare. Runorambwa vanoziva kuti unouraya destiny. Bible unoti by faith when Moses grew up he refused. Kwete by knowledge ye understanding yake. Faith which comes by hearing and hearing the word of God. Akarambei kugara mupalace. Akarambei kudya zvakanaka. Akarambei upenyu hweushe.
Achi urambirei. Why attack a destiny yake as a deliverer? The devil can sacrifice to give you good things today to destroy you tomorrow. But it's not so in the word of God. We move from faith to faith, glory to glory, favor to favor. Unamato wako ni wangu nasi ndio kuti mwari meso wangu. Lapo ni kuona kuti uyu ndiye Elijah watakamirira batani sitarino ndichona. Iyi ndiyo Maria ndakamirira ine zita kunzi work. Iyi ndo favor ndakamirira ine zita kunzi submission. Iku ndo kusumutirwa kwandakamirira kwakavigwa muzita rinonzi humility. Ukasaona izvozvo zvakavanzwa kudaro unoswera wakamirira Elijah. Iye Jona aripo ane mweya waElijah. Favor ne blessing zvauti mwari vachaita. Let me shock you. It's already here. God created male and female. But this is two vachiti mwari vauya kuna Adam. Vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Aiva ega sei vakreatwa vese. The Eve part was hidden in man. Eve anga akavigwa mumbavhu yaAdamu. So Adamu ari ega vanga vari two. Mwari vakatorivhila kuna Adamu kuti zvauinazvo zvinokupa answer yechauri kushaya. So kuna Mwari hakutanga neproblem, kunotanga neanswer. But kazhinji tinotanga kuona problem nekuti tisina kumira mumaonero aMwari. Ark yaNoah, mapuranga haana kubva kudenga. Kudenga kwakabva mameasurements. Mapuranga anga ari already on the ground. Winni chakatanga haisi flat, chakatanga kuwanikwa kwezvinogadzira ark. Musodomu neGomora hamuna kutanga kunaya moto, pakatanga masvika vanhu vanoita kuti ubude. The angels. Ndo vakatanga vapinda vanhu vakada kuita zvavano yake. Kunoti havana kutanga pauya fire, pakatanga pauya rescue. But their spiritual eyes were closed. God is so faithful. Hautange ne problem, unotanga uri solution. But zvinoda besemwe ekuona solution. Pane zvinogona kurapwa muupenyu hwako nekungova negood diet nekudya mafruits. But kazhinji unodya mafruits watanga usikurwara. Chakatanga kupiwa mafruits acho. Iyo ndokubva waignore. Warwara utanga kuti kana ka apple kana ka banana. Zvawaifanirwa kudya kuti usarware ndo zvawakudya wakurwara. Ineche yedu kama boy. Ungatenge grape wewe. Unyazonoti ine basa rei. Kutokuona wadya fruit warwara watengerwa. Uchaiti unadima banana. Apple manje iwewe apple. Asi watengerwa kana. Ashite. Why? Mwari vakatipa zvinhu izvozvo zvikone zvikunogona kurapa nyama yedu. But nekuda kwenature yedu sevanhu manje. Ndozvaunodya warwara. Gamba waifanira kuchidya kuti usarware. So chinotanga pameso aMwari is solution. Ukangoona paita problem, kuti Mwari ndivhurei meso, ndigone kuona pane solution yandakapotsa kushanda nayo. Wow. Mwari vati nditaure newe mudikani. Elijah came. Your money came. Your breakthrough came. Your favor came. Why are you still waiting? Ande pachikomo. Panopiwa message ikuti vanhu vagone kuziva. Yepublic ndeyekunzi achauya. Yako ndeyekunzi akauya. Your favor already came. You must know what to do. Ndokumbira kusumuka ndinamati leo. Just raise your hands. Let me pray. Father, the God of Israel, faithful God. Mwari unopindura minamato. Mwari unoziva matambudziko, matambudziko asatambira vana venyu. Elijah wakauya in the name of John. Vazhinji vakasamuona vakasamuziva. Wese akamirira mhinduro yamakaunza Mwari. I pray for spiritual eyes to be opened. I pray for spiritual eyes to be opened. Pachikomo chekubwinya
Wakaonekwa Moses akamira. A picture yakutikana vanhu vauya pachikomo chekutenda. Deliverance upon Mount Zion must manifest. I decree and I declare deliverance upon your people. Every demonic power, yakabata mchato, every demonic power, yakabata basarake, every demonic power, yakabata imba yake, yakabata marriage yake, I come against it in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demonic power, yakabata mchato, yakabata wanano, without a relationship, without a relationship, favor anybody manifested, favor I manifested, what you call, wakaone kama sisi, without a deliverance upon Zion, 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 deliverance upon Zion. Raise your hand, raise your hand. Deliverance upon Zion, deliverance upon Zion. Bakoro Moses, Bakaraburita Munamo, Bakaraburita Munamo, Bakaraburita Munamo. That deliverance upon Zion, deliverance upon Zion. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In our deliverance, in our deliverance upon Mount Zion. Batikomo, Bakaoneka Moses, Bakaoneka Elijah, Bakaoneka Mari, Bakaoneka Muchato, Bakaoneka Sefa, Nancy Taraches. Kabadaya Salabu Shalaba Sukata. I speak deliverance. I speak deliverance by power, by fire. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the fire of God. Receive the grace of God. Receive the fire of God. Receive the fire. Receive deliverance. Receive favor upon Mount Zion. There shall be deliverance. Baba ni notara kutikinurwa. Baba ni notara kutikinurwa. Upeywana lenyu. Another dimension, another level of grace, another level of favor. Spiritual eyes to be opened by fire, by power. Spiritual eyes to be opened. Receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus. Father, I pray another level, another dimension where they can witness the glory of God. The glory of God upon your life, upon his life. The glory of God. I elevate their financial life to another level. That our breakthrough, that our success, that our favor. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The gift in him, the gift in him. Another level, another dimension. Another level, another dimension. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Mante baradia saliba shayande ribazade mante balando rekete liga barasa rete balando roboshiata yekete malika barase. Another dimension of glory, another level of favor upon the mount of transfiguration. Gaone sinakone kwani tsinzare kwake, gaone sinakone kwani vamwe, gaone wenya shamare, baba tisinakubatwa nevamwe, varishinji breakthrough favor that there will be touch of the Spirit of God upon his life. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, baba tisinakubatwa nevashinji, baba tisinakubatwa nevashinji, baba another dimension, another level, another dimension, another level. Baba tisinakubatwa nevashinji, baba tisinakubatwa nevashinji, baba tisinakubatwa kuzitare kwake, tatara kusimudzirwa. Another level, another dimension, another level, another dimension. Sinakubatwa kumuvire kwavo, sinakubatwa kuzitare kwake. Inotaura favor, inotaura nyasha, by fire, by power. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, receive the grace, receive the favor. In the name of Jesus. Receive the grace, receive the favor. Sinakubatwa umshapake, sinakubatwa kuzidaranova. Baba ni mtaura nyasha, inotaura kuzikinurwa, inotaura favor. Sinakubatwa suo, merci itaracheso, merci itaracheso.
The healing power, the virtue that came from you to heal the woman with the issue of blood. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I minister healing. I minister healing, strength, power. The hand of the Lord to be upon your life in the name of Jesus. I want us to begin to pray. No matter what you marry, another level, another direction. I need to witness you things, greater things. Another level of glory, another dimension of glory, another dimension of favor. Jesus, I receive, Father, that you have presented before us, oh Lord, in the name of Jesus. I declare that the level of this place in the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost. I pray upon your servants. Another level, another dimension. Another level, another dimension. I release the grace. I release the grace. I release the grace. Use them, Lord, for the glory of your name. Use them, Lord, for the glory of your name. I release fire and I release favor. Another level, another direction. Receive the gift of revelation, boldness and favor, to win more souls, to advance the kingdom of God. May God use you for the glory of his name. In the mighty name of Jesus. Amen. Before we sit down, I want us to give our offerings up in the house of the Lord. I don't know where can I get the envelopes or baskets. What I was going to use it. Take it as an opportunity to receive the blessing from the Lord. Father, I pray. John, Elijah. Demonstrate your love and your power upon their obedience. Kuna wamwe wakanzi vachamirira achauya. Kune vatatu makavaudza kuti akatouya. Baba ndiri kunamata. Zvese zvavo zvakauya. As they give, as they partner with your work, may you reveal opportunities, blessings and favor. Mikana yakavharwa iri kutaura nyasha. Ngavaropafadzwe ngavagoneswe muzita raJesu Kristu weNazareta. I want us to challenge the level ya Shumira, a level to see another dimension of glory. It's kwa Mwari vakaita chino mumunhu. Vari kuchiita kuti vanhu vagone kuziva kuti Mwari vanoita ma levels nema dimensions ari beyond zvaunofunga. Andakaenda kwaita 2600. I didn't pay anything. Munhu akatenga ticket ndakatanga kumuona pandakasvika ikoko kuIsrael. Munhu anogara kuIreland. Mwari vakatengera ticket ndiende kuIsrael with 2600. Takatotanga kuonana kuIsrael. Handiziva ndimuzivi. It was our first time. It's a dimension, a level yarisina ndarota kana kufunga kuti one day I will fly to Israel and witness pakafamba Jesu and witness all biblical areas. Ilevel yakaiswa naMwari mandiri mukati megore rino. As I pray, may you partake another level, another dimension. Sina kubvira zvafungwa nepfungwa dzako kana kupinda moyo mako. Zvasina kubvira warota kana kugaya. Shoko raMwari rinoti the end of the Lord is not short.
That level, that dimension, I release the anointing. I release the grace. In the mighty name of Jesus. Amen. So you can get people to give their offerings. I don't know. Mwari vanoita chinhu mumunhu kuti vanhu vagone kuziva. Zvaindinetsa kuti Mwari zvimwe zvamunoita izvi hanesina zvinamatira kana kuchitsvaga. It's a demonstration of the love of God towards humankind and the blessing Mwari yavanoda kureleasa kuupenyu hwevanhu. You can imagine a 70-day person buying me a stand and building a house for me in Kroyo. It's something outstanding. It's something outstanding, out of this world. Kana kurota nobvira tazvirota. Asi Mwari unoita. So if the same grace yakaiswa naMwari Manderi, I release it upon your giving today towards the work of God. May God manifest His grace and His glory in that dimension. Unonogara kausina kubvira warota kuti ungagare. Unoenda mumalevels ekuti vamwe ndona. I remember somebody approaching me because pamunoenda kumapuri asina kuenda tesi. Because Mwari zvari kuita mamuri zviri kundichallenja. Vanhu vanenge vachiona kuti tinenge tinoita zvakafanana, tiri palevel yakafanana, but Mwari anika kutisiyanisa kaari kuita nedzimwe nyasha. So it's grace, and grace can be imparted. You can receive the grace. Kana waona kuti this is John, but with the spirit of Elijah, tap into the grace. Grace is spiritual. Tap into the grace. Tap into the grace. I have a challenge to you. That's a good challenge. Usazvitore ordinary kukwira chikomo kuti uwitness. Patakaenda kunzvimbo yacho paMount of Transfiguration, takashandisa bhazi kuenda pamusoro. Gomo rakakura iro. Gomo rakakura. No wonder the rest 9 vakasara pasi. Gomo rakakurisa. I don't know kuti mameters mangani kuenda mudenga. Takatravela nebhazi kupoterera kuti tiende pamusoro. Spiritually it just means it's a challenge to get to the top, to witness another dimension of glory. Challenge yourself. Challenge yakaiswa naMwari Mandiri to minister in the street yakauya ndichirwara neTB. Ndichibva kuNazareth unotora mapirisi tichisvika parengi tichiparidza. Yakauya madhamu wangu vaita majuti ekuwachira vanhu kuwadzana. Kuti tiwane chekudya mumba, vaiwachira vanhu majuti. The challenge, patakaitora, we celebrate today the goodness of the Lord. Mwari kwanenge akakubvisa. Challenge. Word of command rakauya tikaritora se challenge. It was not easy. Kuswera uchiparidza mustreet uchitrasta kuti adzimai vachanowacha mahovhorisi evanhu tiwane sadza. We are celebrating today. Pane chikomo chinokwirwa mudikana. Rega kuramba uri mutenda ari kodha. Inzwa, Mwari wacho anozvida manje kutrustwa at that level. Yekuti Mwari handichavimba nekugona nekungwara nyangwe nezvimwe zvese. I put my trust in you. Imi kuita kana kusaita rambai muri Mwari and I'll continue to worship you. Adapa ndakagesa kana kudreama to go to change levels. And God is just preaching. But the challenge iyoyo today, we are celebrating the gift of God in our lives. May whatever you do in the house of God, it could make a challenge to attract another dimension of grace. There's no one in 9 bazas. Kune zvakauya upazasa hanzi kune mukomana akauya aiva nezvipusha aidonha achidiki. Mwari rakuingwa neanodonha usingaingwe neanokusimudza pamusoro. Vaiva muzasi megomo vakaingwa nedambudziko, vaiva pamusoro pegomo vakaingwa neanother dimension of glory. Ramba kutambira matambudziko mulevel iri pasi. Go to another dimension. Amen. Father, we thank you for speaking to us. We thank you for your hand of favor and blessing upon the ministry. Mwari wakadana muranda wetu chiboino nechikunzero. Ndiri kutaura vatendi vana venyu panzvimbo vavanofudza Mwari. Vaone varanda venyu with another eye, another dimension of transfiguration and glory. So they can partake the prophetic, they can partake the
as Moses and Elijah appeared, the church the appearing of deliverance, kuapia kwe prophetic, Jesu achikutswa. Takupa imbiri nekuremekedzwa mstara Jesu. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. I'm sure when you are done with your offering, we'll pray for it. God bless you. Right, maybe I need to pray for you concerning your offering. You can put your offering and bring them into the baskets. Finisher. It's not easy to do because Zimbabwe unogara ukroyo kuborode unogara shasha unogara mene, but whatever kind of street preacher just to demonstrate his love and his grace. But with you he can do it. With you he can do it. Newe anoita. But wasakunyepere watoenda pa another level of sacrifice, another dimension of grace, another dimension of favor. Mwari ngazviratidze newe anoita kana achiita neni newe anoita. Haana kuzviitira graduate, hazina kuzviitira shasha, akazviitira a street preacher, an ordinary person ministering the word of God in the streets. Don't look at yourself, look unto him. Look unto him. Favor as they drop their offerings, may they partake the grace, another level of favor, another level of breakthrough, another dimension of favor in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba maoko angabate zvinoendeka, dzimba dzinopafatswe, pavanobuda nepavanopinda, mhuri dzavo dzichengetwe. Ndataura nyasha kushamisa kwenyu nekubata kwenyu kukuru. Mwari makarelease the spirit of Elijah upon John. Release the blessing in this place upon your servant. Release your blessing muupenyu hwamuprofita wenyu Prophet Muzira. Baba buritsai the Elijah, the Moses, the Christ to reveal the transfiguration of the blessings. Another level, another dimension, another favor. I pray over this document. I speak grace above understanding and reasoning of men. Amen. Muchene wakatendeka Mwari wenyasha. Amunganidze vana venyu pasina. Imi munoropafadza kubata kwamaoko. Munoti blessed is the head that gives. I speak the blessing. Ndirikurayira every demon ranga rakabata zvinhu zvake. Paatambanudza ruoko mimba yaJehovha, ngaagamuchire muchato wake, ngaagamuchire basa rake, ngaagamuchire. Ndinodeclare favor, ndinotaura nyasha, zvese zvakabatwa nemuvengi zvakavigwa. Baba ndaelevheta vana venyu kuenda pane chimwe chikomo chefavor. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngavagamuchire nekugona kwenyu muzita raJesu. Amen and amen. God bless you. Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Thank you, Baba. Let's celebrate our God. Let's celebrate.